Makadise kuti alhamdulillah ndinosimba. Aiwa tiripesu tatia mazuva apo tikatimbodzoka timboona kuti sekuru ku zvakamira sei kudare. Yeah. Aditi. Aiwa tinotenda. Kudare kunongoti right. Tiripo tiri kubatsira nevazukuru. Basa ndo rakati wande vazukuru vawanda. Okay. Ndofunga kuti zvanga zvafungwa naMwari kuti tizorore. Tanga tisati tasevenza. Nokuti vazukuru vari panapa nevari mufoni. Ukavatarisa so wegoronyetsa kuona kuti tanga takasika kuzorora. Okay. Nokuti kubva tiri pawheelchair. Apa wheelchair tagarira kuti ndochekugara chiri nani. Asi tisingareve kuti hanzi takutadza kufamba, aiwa kufamba tiri kutsika, makomo tiri kupinda kunotsvaga makwenzi. Saka alhamdulillah Mwari vari kutichengeta. Tiripo sure. Aiwa tinotenda. Ndatirega indimboma yandi munobvunza kuti Alice uyo kubuda Honye. Ende vanhu vanenge vakubvunza ka. Musikana wekubuda Honye. Ko musikana ndo ranenge ratozita rake. Uyo musikana wekubuda Honye akazita sei? Vamwe kuti akapona akafa akazita sei nekuti patakauya tanga tamusiya maoko enyu sekuru chiti mumubatsiri. Alhamdulillah nyaya Alice ndakaipinda. Ende ndikataka kumubatsira. Nyaya Alice tinotaura kuti chipatara chinoenda mbichana. Asi chandinoziva ndechekuti Alice tinaye bana. Zvisiri zvokuti zvokumzvenga kana kuita sei. Ruzhinji rwese tinofanira kuziva kuti Alice ali mumaoko maachapola. Zvisiri zvokuti kana kunyepera. Nyaya Alice inini semtemo wehurumende yemuZimbabwe tinoisa nyaya iyo kumapurisa. Saka isusu wacho kana chetiri tasangana nacho maererano kuti Alice angodisappear, polisi inotoziva kuti Alice regulinora, polisi regulinora inotoziva kuti Alice ari panapa. Nyaya yekubuda Honye ndakangoinzwa mazuva ekutanga achisvika. Asi chandoziva ndechekuti Alice ameno kana nhasi pamwe. Asi chandoziva ndechekuti izvozvo zvakapera. So tine mishonga tiri kumushandisira yandakati agarire pano padare panapa adye zvakasimba nokuti mukati mechibereko chake makakanganiswa, makashandiswa mushonga. Munoziva kurara nemurume achikuda, handidya, anesa simba remurume. Asi simba rekuti munhu akaenda kundosacrifice zvinhu zvake anoisa poison. Saka isusu tiri kugadzira, ndofunga ndine mishonga izvozvo wandikufungidzira kuti pamadhezi mashoma tinofanira kumupa kuti ageze kubvira chibereko kusvika mudumbu make mese, kuitira kana akawana wanano yake akuida kuita imba yake asava nedambudziko kuti afanike hana kubva pana chiremba. Saka isusu takatsvaga mishonga yese iyoyo nekumujisa kuita kuti chibereko chake sengo ino yechando chinomboti chimubati nechando nekuda kwenyaya ipi iyoyo. Saka apa taimirira kuti miri wake ugutire mishonga uite zvakanaka. Saka alhamdulillah ndinoziva kuti parizvino handina dambudziko naAlice. Anogara pano, zvese zvaari kudya anodya, tiri kubatsirana naye zvakanaka. Ruzhinji rwese kana ikabvunza kuti Alice ari kupi, Alice ari kupi, Alice ari mumaoko maachapola. Achapola ndo ari kuita zvese. So nyaya yake pakurepiwa kwake nezvakaitika zvese zvakaitwa nyaya iyi kumapurisa, yakaitwa mumaoko mapurisa. Saka mwana akaisa chidare, akaisa chichepo chake kuti sekuru inini ndiri mwana ndakaya kuzotsvaga malicho kuvanhu vanenge vachiti vaita vasikana vebasa. Saka sekuru ndiri kuenda kumatare edzimoswa, but kumatare edzimoswa ikoko munhu wandikunomira naye anagweta. Ini ndakati alhamdulillah zvina kushata. So paakataura izvozvo inini ndakatiwo no, mwana uyu semunhu anenge achinzi murombo ndihausi gero, hapana paanowana. Dare redu rinori rine mutemo wehurumende unotevedza. Nokuti dare rino pane zvinhu zvinodiwa kuti zviitwe nehurumende. Takaenda kundotsanangudzira gweta. Riri gweta rachapola. Akati no, nyaya kana yakadaro sekuru ndini ndakuchitora nyaya kesi yake kana mwana asina lawyer manje so ane lawyer. Saka ruzhinji rwese rweZimbabwe kana rakagara kana kunze kwenyika Alice uye wokubudiswa Honye, Alice uye wokurepewa ane lawyer. Kana iye muridzi wacho wenyaya akaita nyaya yake naAlice asafunga kuti Alice hana lawyer, Alice ane lawyer. Kana zvese zvichaitika achapola vari kuziva kuti vane gweta rinomirira Alice. Saka ndakakumbirisa kuti Zimbabwe kana maona vanhu vachitambudzwa fanike so, ndinokumbira vai vanoshanda kudhuze kumusoro kuhurumende imbotatisai nokuti mutemo unoti mwana haafaniri kurepwa, even mukadzi haafaniri kurepwa. Saka mwana akuabhuswa lai upenyu hwake. Pamusoro pekuabhuswa
poita mapipi yanotsikirira mwana poita vamwe vanoti isusu toda kuti mwana iyeyo anonyepera munhu haanganyepere munhu. First onyepera, second onyepera, nekuti chapupu neumbowo ndaitarisira kuti polisi paikaenda yafanotora umbowo wakakwana kuti majesty kana TPP aone umbowo wakakwana. Saka uyo akuvhara umbowo mulizoimba amodzinga. Ndakaendapo pamba pacho pailoji Alice, ndakaenda inini kunoona nachapola noti achapola ana mantha achi achapola vakaenda kundoona panogara Alice. Saka vanhu ipapo vesakata sekuru Alice pali zvinhu ari kuoneka but zvanga zvakaoma aigona kungova anytime. Saka alhamdulillah even baba vake akanifonera ndinotenda sekuru vakandudza ndonamata hamba kuko but nechido chenyu sekuru chandidarika inini alhamdulillah but nini handisirini Mwari ndiwanitsitsi. Tinotenda rekati mbonzwa kubva kuna Alice wakati hanzvadzi mari zvinhu tiripo titsananguri takangosiyata kudhampa pano. aiwa tinotenda Mwari zvinhu zviri kuchinja. aiwa ndiri raiti chaizvo. Problem yandangoona kutanga kuswera zuro ava manheru ndakaona ndichitasanike ndiri kurwiswa nevanhu. Saka mukunorwiswa kuya kwakunoedza ndinzwa mudumbu mangu muri kutanga kurwadza. Kune dumbu riri kufuta nezuro nanhasi dumbu riya rakafuta but vanhu vakandirwisa ava ndakavaziva. Tichazotaura zvedu pasina kamera vanhu vacho. Saka kubva nezuro nanhasi sekuru vakanga vari busy kuswera zuro vanga vasipo. Ndikati aiwa zvisinei sekuru ndichavaona kuseri. Asi zviri kuita ndakauya pano ndisina kudai ndatochinja ndikuona watotsukira kana kuti wakubleacha kana aiwa tibatiwa zvakanaka. Mabatiro anongoitiwo vamwe pano ndomabatiro andinongoitiwo hapana kana problem. Sekuru nambuya aiwa ndinoda kutenda kuti Mwari avaitire zvakanaka. Ndandisingafungiwo kuti muupenyu mukurarama ungasanganawo nevanhu vane mwoyo wakadai. Shuwa zvinhu zvazvisina kundimirira mushe. Problem yemudumbu iyi handichainzwi zvangu hazvatongozotangawo zvakuswerawo nezuro nenyaya yekuti ndisingazivi kuti chakuitikawo pamazuva angu pakufamba kwemazuva ndopakuti netsei kuti nditeverewo mazuva angu. Saka asi zvimwe aiwa zviri kuendeka ende ndiri kurapiwa matreatment ndiri kupiwa ndiri pano handina chandinoshora chaizvo maererano nekubatsirwa ndiri kutova pano pasekuru vachapola. Ndinongotendewo kune avo vari kundinzwawo kuti kune vane maproblem uyai kwasekuru mubatsirwe makasununguka. Sekuru vari kupedza matambudziko, sekuru vari kupedza masports pano pasekuru vachapola. Ndoziva kuti pawakatanga kubuda nyaya yako pane vakawanda vanogona kunge vachida kukubatsira. Vanogona kunge vakamboti tichauya tokuendesa kwakati tozodaiso vachiri kuuya here nekuti pawakauya kuno kwasekuru achapola isu takaburitsa kuruzhinji rwese reZimbabwe kuti musikana uye wekubuda Honye akamboenda kwatete Tilda akauya futi zvakare kuSly Media akubatsirwa kwasekuru achapola. Pane vamwe vakazouya vachiti aisisu imba ikoko tinogona kukubatsira. 2 times kwekutanga vakauya nekombi kune vakauya vakati tirive zimuchi sataura kwavanobva. Alright. Vakazouya kuswera zuro vanhu vacho futi nemota 2 vakati tauya kuti tikubatsire. Hanzi tikubatsire chii? Tikubatsire tinoda kunzwa kuti zvii zviri kunetsa nekukuita interview. Ndikati alright asi changa ndichamisa pandakaudziwa kuti ndichangonoti gaga mashoko 2-3 panze but ndada kuda kutotorwa kuindiwa neni kutauni. Saka ndakabva ndazoona pawakati handi kutaura vaiti chii? Hanzi handi kutauni 5 minutes tinokudzosa. Tinoitei? Hanzi tinono interview kutauni. Ndikati hazviiti handi kuna sekuru. Vakati aiwa zvina basa tinodzoka newe handi kutauni. Saka ndakutotya manje kuti vanhu ava nyango vakauya futi kuti varambe vachindi interview ipapo handichakwanisi nekuti handichazivi kuti zvinhu zvacho zvakamira sei. Ivati kana vakuita interview yacho kutauni vozoita sei? Hanzi tokudzosa. Vada kuti utaure futi nyaya yako matauriro wakamboita kuti zviite sei? Handina kunyatsonzwa ndopanisiri kuziva kuti zvizondipa nokuti ndakati kuchero interview tiri pano inogona sekutaura kwamaita kuti sekuru imimi sezvomoti pabasa chiregei tikusiyirewo mukana wekuti mubatsire vamwe musikana titi interview nayo panze but tasvika kurodhi ndakunzi handi tinokuinterview kutauni tokudzosa after 5 minutes handi ndikakomberedzwa vakandinyengetedza kusvika ndati ai hazvisi kuita kuti vangono kuita interview chete. Hanzi interview chete tokudzosa. Saka akaipa handiti aiwa hamene kuti interview yacho inodiwa kutauni
yakamira sei. Aiwa tinotenda kuti sekuru vari kuita sei vari kukubatsira uyo zvakare iwewe pachako uri kuona shanduko mukati meupenyu hwako. Ndikuona shanduko isingaiti. Ndanzwa sekuru vaita kuti pamakaenda kukoti uku kwakazenge kwaane gweta kwakamira sei pamakapedzera kuenda? Alright, patakaenda kukoti kwakange kuna gweta. So gweta reava vataive navo vakati gweta redu haripo riri kuhigh court. Takarimirira zvinganzi chidzokai musi wa17. Saka tiri kudzokera musi wa17 asi ndakasvikopa kuvaudza chichemo changu ndikati vediwe ndakachema ndiri imomo zvikanzi ko uri kuchemei uda kutitira minana here ndakati handisi kuita minana nguva yandiri kutarisa kwandabva inini ndiri munhu ane maproblems ndakauya kuno ndichiti ndiri kuuya kubasa so ndava nemaproblems andiri kusangana nazvo ndandichida kuti tiri kudai nyaya idzi dzadarikauka maybe ndaikwanisawo kuzvibatsira kana kushanda kana kushandira mwana but chinhu chakundirwadza ndisekuti nyaya dzacho dzakungoramba dzichingowedzerwa mazuva ngazvingoita hazvo zvingodarika tionewo kuti tingadini kuti nini ko zvino tiinde kubasa ndoudza vanhu kuti pabasa hakuna munhu anokuti nhasi ndoda kubuda nhasi ndoda kuenda kwakati vakati aiwa sezvo iri first time yakukupinda muno mawapinda chidzokai musi wa17 saka tisikuziva kuti 17 ichanopera sei nyaya yacho handiri aiwa tinotenda hameno kana uine mashoko auda kuudzawo vada kuita mainterview ava neruzhinji rwezimbabwe kuti zvakamira sei? Mashoko ndingataure kune vari kuda kunditawo interview kwezvinezvi ndiri munhu ari kubatsirika chaizvo ndiri pasekuru vachapola iko zvinezvi painterview handichimboti kune vada kuita interview vamwe vangagona kungoti mirewo mbichana ndimbobatsirika ndiri panzvimbo 1 ndionewo kuti zvinofamba sei kanawo zvanzi zvaramba yesi ndichatsvagawo rubatsiro but ko zvino ndiri kubatsirika handiri aiwa tinotenda sekuru tamunzwa mashoko enyu ekupedzisira tichivhara dare raAlice pazuva ranhasi. Alhamdulillah ndinongotenda kuti apupura ega kuti ndosaka tataura kuti munhu chirwere kana chapinda mukati menyama chinouya ndosaka tataura kuti mudumbu make mune dambudziko apo neapo saka isusu chiripo ndekuti tiri kugadzira tichifamba nedare rake tichiti asimbe aite sezvaangari achiberekwa neabereki wake. Saka nasi kuvanhu vanoda kumutora interview ili handizive kuti mwana kana ari muchikoro achinyora test mumwe ticha wechimwe chikoro wati zvanzida kukunyoresa test zvinoitika kuribe zimenezo hakuna izvozvo. Ukaona ticha uchitora mwana wemubi yako uchida kumunyoresa test ko iwe kuti ticha uyo haanoenda kuchikoro iwe ndiwe ticha alhamdulillah. Saka alhamdulillah ndichitarisa padare remusikana hapachisina chinonzi chiinterview. Munhu ada kubvunza interview ndimi weSly Media bosi mukuziva kuti makasiya mwana pano ende kana tapedza kana takundikana tinomudzosera kuti awane futi rimwe rubatsiro kuti vamuwanhu anenge bosi nganga takawanda maprofita akawanda saka harisi nyaya yekumudhonsera one side ikodzero zake kuenda kwaanoda iye kundobatsirwa. Saka inini achakola ndingati ndewangu iyayi kana apedza azvisina kumuitira woenda unobatsirika kana akaenda kuri kuchechi kana akaenda kupi akasununguka kana akangondiziso kuti nhasi sekuru pane zviri kundinetsa zvandikusangana zvinoda kumboenda kwakati alhamdulillah akasununguka. Saka kana ruzhinji rweZimbabwe rikanzwa kana vacho vanotora navo ngatitore navo kuti tibudise chinhu chakanaka. Navo hadzidi kutora uchiita fange uda kurwisanisa nokuti navo dzatinotora dzinotorewa panapa. Kana ndichiti ndina achapola ndisabuda ale achapola akabhenda ngandibude ndiri achapola kana ndiri pawheelchair ndiri pawheelchair kana ndakagara pabhenji ndakagara pabhenji kana ndiri mudare ndiri pari mudare kana ndichishandira muzukuru ndiri kushandira muzukuru. Saka hapana panotoriwa nawo katu asi kuti ndokunge ndati inini ndinoda kukupai kuti mutore futi nawo muite 2-3 but inini ndikakumbira kuti sekuru musikana takabuda naye tikasvika naye kwatilda saka toda kuti tidzoke taine interview ndikaita alhamdulillah bosi kwaakatangira handimugoni kumurambidza. Saka ndatozoshamisika kuti vakazoti takuchida kuenda kunotora interview iyoyo manje kana kuti vakadzoka futi alhamdulillah handibvumi vakangosvika kutaura nyaya iyoyo ndinoita police case kuti handizive kuti vatoriwe navo verudzi vanoda kuti vakabuda kunotora navo munhu omujega kuenda naye mutaundi ko akanodisappear nyika yese inenge ichiti ari machapola inini vauya vanhu vachiti ndivo vamutakura vaenda naye kutaundi onomujisa poison 2 minutes auya vofira munomu achapola uri Alice handibvumize kuti adye chikafu kubva kwemunhu adye pese pese nokuti ndiri kuziva nhau yake. Ndosaka inini paakandodza kuti ndinoenda kukoti ndakamuudza kuti security
nezvimwe zvose zvinodiwa. Polisi ndozati inenge iripo neZPS inenge iripo. 2 kana achiti iye akaomerwa haagone kutaura nekuti kutanga mwana akabva kumusha takamusvagira gweta remudare rachapona rondomumiririra loya richitaura iri richitaura ende iye kana munhu akanga achidane naye Alice ngaagara azive kana achitasa YouTube kuti kwakamira sei Alice ane loya semurombo hana mari ndozviziva haana kana sendi kana dola handiti but dare ndoranzwa tsitsi ruzhinji reZimbabwe dare ndoranzwa tsitsi kuti Alice aendewa neloya rinomutaura nezvake aunotaura kodzero dzake kuti inini ndakaitwa so uyu achitaura kuti aiwa akuninyephera saka kana paiswa loya nemunhu mukuru imboonai kuti iwewe ndiwe muridzi webasa unotsvagira hausigero loya mutemo iwoyo wandishamisa munhu akakurepa wokutorera loya kuti aite sei ari kuzvidefenda kuti iye akuramba kurepa asi achiziva kuti loya rimuverengere mapepa saka tichati loya kana iri risingazive redu family but ndoziva kuti zvichabudirira zvakanaka aiwa tinotenda sewe Sly Media TV, building bridges.